naJohane takanamata naJohane takanamata naJohane. Baba nondititikazwai unevagera kuzidoza mambo yakope vamsala penyika yevanu vatema ruparo mamore. Haleluya. Inoisa zvipianiso zvitatu tikerese kudaro tinonongeza pagumi nembiri. Ushe hwenenga ngauye ugare pakati pedu. Tinobata matununu edu. Tirangarira ibaba pamucharangarira vapenyu. Pamusoro penyika yevanhu vatema rupara mamore. Haleluya. Tinochezera kuimba Vanganiko vachaongera Bethlehem. Tinozviita kuutatu hwaMwari pamusoro penyika. Vachariombera Bethlehem, vachariombera Bethlehem, vachariombera Bethlehem, vachariombera Bethlehem, vachariombera Bethlehem. Takanaka tinoita zvipianiso zvitatu pamusoro penyika yevanhu vatema. Vanganiko vachaverenga, Vangani vachaombera Bethlehem rakanaka pamusoro peimba vatema. Goimese tifunde muteuro, tifunde kunamata kuri kudiwa kudenga na Baba. Vanhu vatema vapfuma kuita varanda kugara kunja wamambo usingaone kune maziso ya nyama asiunoone kune masolenga pamusoro peimba vatema. Saka inotikwasana hii itaita zwai vagara kuchirangano cha zvaMwari pamusoro peimba vatema. Tereteza haripetonewe utarise uso wake unodiwa na Baba agare kudenga unodiwa kuchiviriso chake Baba asizorangarira kumuterera yesuvare kumutaya pamusoro peimba vatema ruparo mamore. Haleluya. Nguva iyo yakwana kumina nasikana yakutaura chirikizo basa rakanaka yakuperetera ute wamangwanani pamusoro peimba vatema. Ene munokukana amanika mwari akomana pamusoro peimba vatema vanzo kutaura kweushe wemangwanani upereterwe pakati peimba yavanhu vatema. Ikoziya inobva kupi ichienda kupi. Ruparo mamore. Haleluya. Pasina Burama ndakazongera kumata waisiya kuimbwa kuimba kudenga emaimbirwari kuimba kudenga waimanya kuimba pamusoro peimba vatema. Tekuti kune hoka ili kukoka pamusoro peimba vatema. Vane basa nenhata tiwe titambe mutambo. pasina Burama ndingadai ndakazokera kumatare. Pasina Burama ndingadai ndakazokera kumatare. Pasina Burama ndingadai ndakazokera kumatare. Pasina Burai
ndingadai ndakadzokera kumatare. Akomana pamusoro peimba vanhu vatema kusvika ndiri muprofita kudzokera ndiri muprofita baba akandirayira sekudaro pamusoro penyika vanhu vatema saka ndasundwa nemataisa ehore ndoandisunda ndiuye ndizoperetera chiviniso nechirangano sekuti ndaoneswa sura pamusoro peimba vanhu vatema ndaona vapfiri vachimema nyika yevanhu vatema zvandishamisa nekuti ndaona vachierera ropa pamusoro peimba vanhu vatema rufaro mamore saka ndanzwa vachimba nguva iye yakwana yekuprofita Eria yasiya kune chiviniso chebasa rakanaka yasvika pamusoro peimba vanhu vatema ine hoko yekukorosa vakambosiva vapiwa basa marimwe zuvo kuti vakutambe mutambo nonguva yakomanasikana yaisivane nhakamwe tiuya titambe mutambo wa baba vakandwa vatumwa avanetene vakasirwa mavhi ndovavavarika ndichitaura pamusoro pechiviniso chababa rufaro mamore haleluya saka ndasairiwa neore pamusoro pemvura ndikati ndienda utaure chiviniso chababa chakanaka pamusoro penyika vanhu vatema saka ndinoti makorokotopochi yakuwana mugera kutirangano nechiviniso chesi muchivangana mazaka tamukwa pamusoro penyika vanhu vatema izvozvo baba ndikwisirei makwa pamusoro peimba vanhu vatema kuti magone kutandara zuva rine ropa izuva reafiri pamusoro penyika vanhu vatema vakupenekana muchiona kumberi kwenyu kune muchinjiko asi uine dare ndinotumirai kwaakomana pamusoro peimba vanhu vatema ndinotaura pasi rese pasi rese muchinjiko mumwe chete kuti utandire pasi rose yaione mabandiko nemabandiko anoita matsiba nenyika anakorwa nemukokwa pamusoro peimba vanhu vatema yaizira mzimu mweya pamusoro penyika rufaro mamore haleluya saka ndinotaura mavambo ebasi ndinotaura kana ndikona umberi kweuso hwenyu kuine chipianiso kana nditaura chipianiso handisi kutaura banda asi nditaura chipianiso pamusoro penyika vanhu vatema ndinoperekerei kwaakomana ndinoperekera ropa revapiri vaprofiti nenherera vakapira izi pamusoro penyika vanhu vatema ora ndinotaura pamusoro penyika saka ndinonanire hoka yekukoka vakafanya kune mutambo wandinoneswa akomana ndiare mazarira nhema pamusoro peimba vanhu vatema nhema dzake dzinozizarirwe ndairi nemabhezua ndikuuya pamusoro penyika rufaro mamore haleluya saka yakwana nguva yeakomana yekuti mutizeidi yakwana zvekare nguva iya yekuti vakokwaneidi pamusoro peimba vanhu vatema chivimbiso chamwari chakwanira akomana chakatadzisa chengetedza pawakagara nekuti pachazarwa ndinoona shura akomana yengirosi ndichienda kunomema nyika yaizozitizarira nhema ndinoona shura nebasa vakati nemuchauro ndora ndinoonekwa akomana ndinoona ine hwaka huru iri kukoka nyika nenhamo zvayo akomana ichiteera basa remuzimurera saka ndinoona kufambira kwemuchauro wandinodudza muzinda pakutaura kwangu akomana kana ndichitaura muzinda ndinotaura musha muzinda pere vaedzi pamusoro penyika nomutowa ndinotaura kana ndakutaura muzinda ndinotaura mutowa mako unogara une makurukwasa pamusoro peimba yevanhu vatema rufaro mamore haleluya saka ndobva ndinoona pakati pemuchauno ndinoona pachinaya hore yemvura ndoya ndinooneswa ndichinyaradza hondo dzenyika pamusoro pezuva saka papai kudengano tiende unorangana nevagere muzinda ende unorangana nevagere muzinda ukauze mugere muzinda akomana mugere mumuzinda vangaziya akomana makore nemakore kuti mugere mumuzinda pamusoro penyika vanhu vatema naiwo muzinda une machinda pamusoro penyika naiwo vaenzi vamwe vanopinda mumuzinda pose pose vanogumira kumachinda vakati vasvika kuna mambo pamusoro penyika saka ndinoona machinda amambo ndinoona
achikomba mzinda pamusoro penyika achitakura matambudziko nenhuna zvichibva kunze pamusoro peimba vatema saka ndiri kukorofura basa akomana zvaura ndiri kuprofita pakati pemusauno muchausingapwi vanhu pamusoro penyika nemimutinda chirangano chekuvaka misa vaitaura tichagara pano kuchivimbiso chababa pamusoro penyika hamuzotitai baba muchatiwanika chipo ipo pasango ndozvamaitaura pamusoro penyika rufaro mamore haleluya moita spiritual suffering muzinda wa mambo rufaro mamore haleluya inoita spiritual suffering anoyera jura mupiri anoyera jura mupiri jura muviri anoyera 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 saka kune zvakudiwa baba temsti cheuka zvishoma utarise wakatendeuka kuti ari papi hama yarota cheuka zvishoma utarire wakatendeuka kuti ari papi asi usakanganwa futi kucheuka kumashure kune wakasairira kunze kuti ari papi rufaro mamore haleluya saka komana neasikana yekuti tisirangana ushe wemabhezi ugere pakati pembe vanhu vatema muchibvuma nhuna dzenyu muchibvuma muna chenyu munawedzera mazwi angu madzibaba pamusoro penyika nemi munonzi mureururewo kuchiva magariko epasi pano ndinopedzisira zvaku madzimai pamusoro penyika vanhu vatema saka munozvinamatira izvozvo zvine mbiyemvura nechipotera ndichadino kushambidzai uso kuti mugotakurawo basa remzinurera rigosvika sekudiwa kwazo pamusoro pezuva rufaro mamore haleluya saka muri kunza komuna neasikana tiuyai kutirangano muchibvuma hamuna chenyu muri maoko pakati pebasa revariri rine hoka yakanaka iri kukoka ine usha wakanaka pamusoro penyika ingakutambudzai nepfugama mucherechedzo chete pamusoro penyika wandinokupai kuti murangarire handina changu torai zvese kuchasara zuva reropa pamusoro penyika vanhu vatema saka kurinza kumira neasikana une mutambo wengrosi uriko une makate nemakate pamusoro pemusamo une makate nemakate uri kundakomera neasikana nyika ichiuya iziye kune usha uriko pamusoro penyika vanhu vatema makore nemakore akomana muchiperetera tine ushe asi baba ariko mwaka wekuti iyo nyika ichiuya ichiti mune ushe ndoyakwanira pamusoro penyika saka ndiri kutaura kuti ushe
mapesua utitiratiza pamusoro penyika utipupurwa nevakaenda kure kure vachiuya kutira mano jaswire mapesua ndovakanira akomana saka hoka nehoka dzamakamatuma marimwe zuro akomana kuti ziendai munoziyayitirangane pamusoro penyika kaireveiko chekuti vatarire mapesua kuti tisamira pamusoro penyika kuya zviri kudiwa nechirangano nechitezo chamwari ndekuti pakuenda vakura basa vaisiya pimbi pamusoro penyika vachisiyavo vaizi kuti muhoziva ikuda mwari rauya pamusoro penyika ndichaziyeneizvi kwakwainza hari pane zvakudiwa mapesua nezvira mwari kunezvamira mapesua pamusoro pesua rufaro mamore haleluya takandonzaidiwa akomana takandotaura ndikuti vakauya vakwanira akomana pamusoro pesua vakauya vakwanira vaivaiona muende masuwa anoenda kure vaibvunza kuti sai mudare pamusoro pesua masuwa akomana mugere pakanoenda zveatinamata muchisanyira nekukamira muchitembera nhamo yenyika muchitagone kuriva mapesua muchichizi kuriona baba pamusoro pesua vavanherera akomana tiuyaini kudzaiziya yekuona mapesua ndikudzaiza kudiwa pamusoro pesua rufaro mamore haleluya saka mukale mukaombera akomana nopanotaura ndichitanga kufamba nhano asi ndaenda nenhano izhinji akomana ndichienda mapesua pamusoro penyika anotema saka kunoona kwangu akomana ihoka huru pamusoro penyika ichikogoroza nyika kuti ichiuya chirimuso chapambo wangu pamusoro pesua rufaro mamore haleluya dei nyika yanga yakatembera ingadai yauya yakanikuisa mwaka wafamba mvura isikunaya sei pamusoro penyika dei vaudza chikonzero dei vaudza zvekuita zvina musati maziya akomana pamusoro penyika iri kutendera mugare musango mutendere musuwire pamusoro pesua asi iri rinozita nezuva rimwe chete kana baba ariti naiyo nyika yepfuma inozita pamusoro pesua rufaro mamore saka tiuyaitirangane uchawanda kuvatikona baba vapesua iwendi kudzaidzira akomana iye zvenyu ukuru wepasi auna kwaunoenda pamusoro pesua inenge wakataura uchiti iri baba akomana pamusoro paimbani vatema ivo vanaotitema nenzara iri ndichitika nekagutira chikafu pamusoro penyika naye vanotonokuisa vanoti wangu ni baba hata vana tainacho tirinani tiende tinodya titange taguta tozongoendoti aiwa vaiva baba pamusoro penyika vanhu vatema rufaro mamore haleluya saka ndinooneswa akomana ndinoona hore yemusua ndichiuya pakati pemusauro asikara ndinoona mukati mehova ndinoona mukati wakatsiga dhati ndinoona akasunga mendrona yamukati mapiwa asikana ndinoona akasunga mukati ndinoona muine ndinoona muine nombo ndinoona achisika pakati pemusauro asisamiso chandinoona musauro unoita nyanza huru ndinoona achiuya achipeta pamusoro pesua iri kutaura ndimugere pachisusha ndiri kutaura pamusoro pesua kusamiso chandinoona mapesua achizaruka ndinoona zvirajeda ndinoona rituwariwa ndinoona tsimbo dzebasa ndinoona dzichiketwa pamusoro pesura pasekwa nemusikana akasonga mendrona yekudenga pamusoro pesura apekunyarara rufaro mamore haleluya ndinozvopinga chimba mudara achiti Hosanna takanamata naJohane anozimba katatu sekudaro takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna
takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane Hosanna takanamata naJohane.